Tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani.
Atigare pasi dize zvanza. Ndotanga kuti pamusoro iZimbabwe. Pamusoro idupo rese riri pano. Aiwaka tiri pano sevapwere kutsigira. Nyika iyo iri kutongwa nevaera shumba iyi. Kuti aiwa Murambwe. Ramuri kuita munyika tiri kuona Changamire. Dzimwe nguva tingazopodzawo semacheche etsumwa-tsumwa tendeda kutandiwa kune tsvamoto. Asi ramuri kuita nemeso edu tingatadze kutenda. Ndinhari Nyamazvisva, Chirika Makono, Biri naGanyire. Vazungu vedu ndevakaruwa mvura pana Zambezi. Chidzowera matondo Chirika Makono. Mati aiwa repasi chigare iri. Kumizikidza zvimizikidzwa zvakamiswa muguta reHarare. Vanhu vakati aiwa kondo zvipi. Mukauru vakataiwa ndimbuya nehande vakadzoswa munyika kuti rive deve-teve Changamire. Vabva kumazaya echando kunoteurira iro reZimbabwe kuti ave manake, ave manyungurusi pagada. Aiwa tinoritenda Nyamazvisva. Soko vanobikira aiwa ndarisa iro mukanya mahomu-homu vanokona nezvekuba mukashaya miti. Mururuma chembere. Ekani.
Hey,
Muda nzoga na rinyati. Nefa nokuya uri musomgovera. Toita pungwe. Zero. So, ndotara muzora nasi. Tine madziva aya tunoita after 3 months. Pamwedzi mutatu. Asati aronga kuti tichaita sei. Kuenda kumadziva aya mahara. Ndenge ndiko ndini. Kuenda madziva pakati apa. Munotipira tsoka dzawapwera munofamba nadzo. Asi kuenda madziva anenge asarudzwa kuti musi wakati. Mota dziri pano. Mabhazi anenge ari pano. Marori ari pano. Matipa ari pano. Maprivate ari pano. Maprivate jet ari papi. Pano. Madziva. Bari kuna masoka akambotara sekuru mudaro. Akati zvoni. Omuti kuenda kumadziva. Tiri kuyambudza vamwe tiri kudii. Asi Robert haasi kukwanisa kuya nevana vake kuti ndivayambudze sei. Takashaya mubvunzo zvokuti ana sekuzvega vachiri kuuziva. Sei sekuru akapa mubvunzo kuti sei asiri kuya nevana kuti vayambuke mudziva. Alright. Takashaya. Mirai ndipindure. Sei shoko roro risina kusvika kwandiri. Saka ndiri kuzvona. Aiwa, ringasvike musvikirewo. Pamakazviudzwa. Dai makava mumwe achibuda achiti kune dare rako. Saka zvingani zvamuri kundivanza zvikubuda mudare. Aiwa, zvingani zvamuri kundivanza zvemhuri yangu zvikubuda mudare. Right, ndokona mapindura ndini. Tiri rume tiri pana. Konzo podedzora ndimbe. Kuti vana mafoshora mapiki, vana makamera. Munhu wese damba waita sei? Yori kumhanya siya vana kuti vana vanda sei. Ndinai. Anokuya kamera? Ndana. Kwaenda umvura? Ndakana. Ko vana vakaru? Kumba. Wakavasire? Angwari kuchikoro. Tawaziri kuti kuchikoro, kwedu kuti ndakaita. Ayo, asi panda ngatirege kuda kuhwanda nerweseri. Ndizopana kuti zvingani zvinobuda zvekwangu. Sekuru munozachinetika. Mirai sekuru ndikudze, mirai. Unopedza nguva yakawanda. Sekuru mirai ndikudze. Unopedza nguva yakawanda. Iwo hauzvifunge. Uchiyambutsa vamwe vanhu. Asi vamwe vanhu kana mukana iwe waubuda kuti uyambutseka. Vanokuignora nokutifunza kuti Robert ana nhamo. Ndinotoone nhamo nematambudziko. Mangwana. Ndakaudzwa nasekuru. Varona kuchikoro vana. After kuchikoro. Nice. Ndikati kudai after kuchikoro wabva kuchikoro. Tsvimbo iyi ine 7 days. Vanhu vachaibata tsvimbo 7 days kubata mahara 7 days. Anongapinda rwanyuwana anongabhuka yamwati vabatisa tsvimbo. Vanhu vabva kuchikoro vatora kuyaini pana vabata tsvimbo aenda kumba. Pozorongwa Anan. Hawan parire. Hazla secret, hawan parire. Saka sei. Uroya mnakala. Uroya kuzaji papi. Uroya. Right. What am I Jim.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.